Hello viewers, welcome to this week's edition of the program Forever Missed. And this week we are going to take a short break from our usual series Forever Missed. Children of former musicians have joined hands to produce an album. In this latest development, Alec Macheso is said to be supporting the project, a brainchild of Light Africa, which is led by Chanda Fira, who is known in the music circles as Chanda. And some of the children of the music legends participating in this project include Simba Chibadura, Itai Chawaya, Tendai Chimombe, Douglas Chimbetu, Junior Big Tembo, Junior Tedias Matsito, among many others. Chanda is based in the UK, and this project is locally being led by Munyaradzi Munoda Wafa. These young artists are in the studios working on an exciting project. This Light Africa project, as you know, every week we profile our departed music legends. So this week we are going to give you this project that is being done by children of legends. I hope you are going to enjoy this week's edition. My name is Andrew Neshamba. Continue enjoying our programs. Pane paya patinobuda tichiudza vanhu kuti veduwe dai masubscriber vamwe vacho vari kuuya panhamba idzo dzatinokupai, nhamba idzo dziri padivi pangu vachiti nhai kana tichisubscribe tinosubscribe sei. Handei pavhidhiyo riya ramunenge muchiplaya, pamunenge muchiona zvinenge zvichibuda pavhidhiyo, pazasi pacho munoona pakanzi subscribe. Mobva mangodzvanya kabhatani kako subscribe. Mune matowa subscribe, hapana chamunoruza, hapana chamunobva. Isusu zvinotibatsira chii zvekusubscribe kwenyu? Chinoitika ndechekuti kana tikazodawo kuenda kwana okay, tichiti nhai vedu advertisaiwo nesu, vanenge vakukwanisa kuadvertisa. Chero mashops akasiyana siyana vanenge vakukwanisa kuuya kuzoadvertisa maprojects avo nesu. Izvozvo manje zvinoita kuti tichiwanawo mari yekuti kana tikataura kuenda kwamaranda kuna Paul Mataire, kwakaviga Paul Mataire, takuwanawo chouviri. Tisaite zveya zvokuti tipewo $3, tipewo 30 bond kuti tikupe macontacts. Tinenge takukwanisa kuzvimirira, but pari zvino ngoma ndiyo. Kana muchinge muchida manhamba aya evanhu vanenge vachibatsira vachiita zvakasiyana siyana, tinokupai. Munongotitumira 30 bond ecocash, kana kusangana nesu motipa $3. Ndinovimba muchange muchitapirwa nezvirongwa zvakasiyana siyana. Tisakanganwe zvakare kuti takakuudzai kuti isusu tinogadzira malive documentaries. Kana muchizenge muchida imimi kuti tite profile yenyu, vanhu, mhuri yenyu, dzinza renyu rigoziva kuti ndiwani wakabva nepi, tinokwanisa kuuya kwamunenge muri toita documentary iroro, tichidocumenta upenyu, life history yenyu, zvikoro zvamakadzidza, kudya kwamunofarira. Even wheelchair pavhidhiyo inoita 1. Taurirai vana kava kuti inini kana ndafa vanangu ndoda kuti Andrew azoita zvakati, ndoda kuti John azoita zvakati. Zvichingodaro chakaipa chii? Ina handichione. Ndinoimba muchiendera mberi muchifadzwa nezvirongwa zvatinokupai.
Magadi muri yeZimbabwe, zita ninotwa Big Tembo Junior. Tiri pano nhasi semubatanidzwa wevana vevaimbi, tichidai kufamba nechirongwa Keep the Legacy Alive. Ninonzwa kufara zvikuru nechirongwa chakadai, tichisangana tichidai kusimudzira mabasa emadzibaba edu. Ndinoimba zvichava zvinovaraidza panguva inoteera tichinge tafamba nendima. Ndingati muchidimbu mumashuromu ndine kubate kwandandichiita mubasa nandichirekodha ndine maprojects andaita, sekuti ndine about 3 albums. Muchidimbu ndingangokuitira kasolo mbijana, ndichangotora kababa na baba. Amai burikai kani amai burikai garingari burika ndaburika mwanangu ndi baba vako, ona vakandishererai gari ndi simbimbino, ona simbimbino we garingari simbimbino. Amai burikai kani amai burikai burika ndaburika mwanangu ndi baba wako, ona wakandishererai gari ndi simbimbino, ona simbimbino we garingari simbimbino. Thank you. Makadini vatereri nevatariri, zita rangu ndinonzi Tendai Chimombe. Ndinonzwa kutenda zvikuru nechirongwa chatasanganidzwa nacho chemaDaughters and Sons of Legends chatiri kubata tiri pano. Toda kuti tikuzivisei kuti music yamainzwa iyaya yari madzibaba edu aina kurova tiriko,
and tiri kufamba nebasa. Tine maprojects mamwe atakaita before ino iyi yatinayo seni ndine album yandakaita before nemasingles andinawo andakaitawo futi. So tinonzwa kutenda zvikuru nevari kutitsigirawo, rambai muchititsigira uye tarisirai zvakawanda zvichabva kwatiri nekuti tirimo mundima inonzi yatiri kuita inonzi keeping the legacy alive, kuti legacy iyaya yamainzwa haina kuparara iriko. Saka ndichangokupewo rwiyo kadiki diki kemasongs amaimbonzwawo the late legendary James Chimombe. Handichaimba kanonzi zvaitika. Ndaitaura sendine mushonga mukanwa, ukawanza shamwari uchandiramba rimwe zuva. Zvaitika. Akangori kanzwisawo hama dzangu. Zita rangu ndoitwa Simarashi Nyamkokoko Chibadura. Chekutanga ndinotenda mapromoters nevese vari kuita kuti vari kutiunganidza vachitisanganisa kuti sons and the daughters of the legends vange vachiita this project. Zvinofadza chaizvo. Ndichitenda vese vari kuparticipate panapa. Zvinofadza kunge tichiita chinhu chimwe chete, vanhu vakasiyana siyana, maligasi evanhu vakasiyana siyana ari kusanganawo vaita chinhu chimwe chete, chiri chinhu chinofadza zvikuru kwazvo. And tinokumbira rutsigiro kunze ikoko kwamuri, nekuti imi makatsigira malegends acho, hamungatadze kutsigira vana vemalegends vacho, nekuti ndimi vatsigiri vacho vari ikoko. Saka ndinoti izvoni, please yasoteresai project iri kuitwa iyi, iri kuuya iri kutera mai manje. Isusu tinedo futi imwe yatiri kugadzira futi kumashure iripo, imwe iri paseri, so iri paseri iri kuuya mai manje. Saka mashoko angu asara ndeyekuti tinoda kuti tibatane. Pane vamwe vasina kwanisa kunge vari panapa, asi vari masons and daughters of the legends.
but chikuru chatoda kupanana advice ndeyekuti kubatana kwakakosha, usazvikoshese sekunge iwe wakakosha wega. Aiwa, vanhu vese vakakosha, those sons and daughters of the legions varipo nevasipo, we are all sons and daughters of the legions, and vacharamba vachikupai mumhanzi, neniwo chakupaiwo vacharamba vachikupai mumhanzi wakasiyana siyana. Iwo wamainzwa kubva kudhara, hazvina kupera, zviripo. Nyangwe ndakakudenzerei vamwe vanokwanisa kuuya vachikuudzai kuti hazvishuwa ichokwadi. Bigini kunyepe. Yes. Saka ndine mashoko mashoma nekasi rwimbo kadiki diki kandida kungokuudzai kuti dzimwe nguva unowina, dzimwe nguva ugorusa iwe. Usaore moyo mwana wamai, ramba uchiedza chete. Dzimwe nguva unoruza, dzimwe nguva wogowina iwewe. Usaore moyo mwana wamai, ramba uchiedza chete. Toisa maoko mambo, toisa maoko changamire, toisa maoko arozvi. Pamusore muri yeZimbabwe. Aiwa, inini sagwenyambira mukuru wagogo sarudzai Jaravadza. Ndiri kupa kutenda zvakare kuti aiwa munongoziva taingoti vanofa vese vanogona kurova. Asi ndiri kufadzwa zvikuru nemhuri yevachakabvu vese vari kubata basa rakadai so. Handina hangu mazhinji asi ndongoti zviri kundifadzawo kuti ndinge ndichibatsiranawo navo pamwe chete ndichiridzawo mbira dzangu. Woherende vane mazita varoveiwe. Woherende vane mazita varoveiwe.
Jimi Chimombe Zvaurangoma baba tiendeka vane mazita varoveiwe vane mazita varoveiwe Zvaurangoma baba tiendeka vane mazita varoveiwe vane mazita varoveiwe uyaiwo uyaiwo tiise musoro pamwe chete uyaiwo uyaiwo tiise musoro pamwe chete. Ini ndinonzi Sarudzai Jaravasa, ndakamirira Dura Mazwi kuri kukokwa kuti titsigire vana zvipo zvavo zvavakasirwa nemadzibaba avo. Ndaifunga kuti munhu akafa anenge arova zvachose, asi ndoda kutenda kuti vana ava vari kuratidza zvavakasirwa nanababa vavo, zvichireva kuti zviri kuenda inheritance yezvipo zvavakasirwa. Ndoda kutenda zvikuru kuti varambe vaine mweya mumwe chete, ndichitenda zvakare nevakaronga project iyoyi, tichitenda nekuti dana isu veDura Mazwi kuti titsigire ivo vana. Ndinotenda zvikuru.
Zita rangu ndinonzi Tafadzo Maroba, ndiri muzukuru wa James Chimombe, amai vangu nditenda Chimombe. Ndinonzwa kufara ndichishanda nevana vema-legends kuti music yatanga ndichiteerera kana kuti yataiteerera kudhara ende ndikuwana mukana wekuti ndiiridze. Ndinonzwa kufara zvikuru nekushanda nevamwe vese ende ndinongotendawo kutiwo nendichiridza base tichibatsirana nevamwe vedu vese. Mangonzwa kuti project iri kuuya moimirira moteerera ruzhinji rweZimbabwe maita basa. Simberi muri Zimbabwe, zita rangu ndoitwa Ziva Ivea. Vanondiziva vakawanda vaindiona ndichiridza naThomas Mapfumo lead guitar. I started playing lead guitar in 1998. Ndarekeda 5 albums naThomas Mapfumo. Now ndogara kuEngland ndine band rangu rinonzi Heretic Survivor. But nyaya yangu ndekuti ndinopa kutenda paproject inoyi yakatangwa naMr Chanda vanove varivo based in England. Vakati vabatanidze vanhu vema-legends vakatifadza makore kuti tinge tiri pano tichicelebrata this day ratiri kuita nezvatiri kuita panguva inyaya yekuti madzibaba avo vakakompoza music ichikunakidza vanhu nanhasi haisati yapera pari zvino vakasiya vana vavo nanhasi vachiri kuita mawanda. So toda kungotenda kuti inini I'm part of this program because nyara dzinoda wafa ndikubatsirana naye kuronga nekubatanidza zvinhu zvese pamwe chete nekuti Chanda anove ndiye ari kuronga project ino yakanditi ndive ndiri part of this and I hope zvichafamba. Ndinofara kunge ndakadaidzwa muproject ina hangu handisi mwana welegend asi ndiri kubatsiridzawo kuburikidza neruzivo rwandinaro rokuridza keyboard paproject inokubatsira kuumba song. Ndingati muchidimbu ndinotenda zvikuru vakagadzira program iyi. Zvandidzidzisa kuappreciate ma-legends edu even more vaenda nemhosva yekuti ndiri kuona kuti vakasiya vaisa seed muvana vavo. Saka chinhu chinondisvitsa pakuti ndinoappreciate our Zim legends even more and I've gotten to know them better. Trust me, we are enjoying this project tiri kutarisira kuti iri kubuda panguva inotevera apa. Zvikafamba zvakanaka inofanira kunge yasvika December yabuda. Ine vaimbi vakasiyana siyana, vana vevaimbi vakatisiya
saka munongotarisira kunzwa zvakanaka zvinonakidza. Tinoramba chikurudzira kuti muvatsigirewo mumaendeavors avo pane zvose zvavanoshuwira kuita. Ende isi tiri kuti tine vamwe ma-sons and daughters ema-legends aiwa hatina kusiyai vasiri this project. Chinhu chaticharamba tichiita makore ari kutevera tichidanawo vamwe tichivaisa pamaprojects iwawo zvichibuda zvakanaka. Saka ndingangoti ndo zvandingangokwanisawo zvangu kutaura. Ndinokutendai. Alright, saka ndichangoti deka song maybe kamunondizivawo nako kandaimba ndakapfeka chikadubura nje. Saka ndichangoimba shandisa chipo chako chawakapiwa naShe, kana kuri kuimba imbira Mwari. Dios, muzvirongwa zvinotevera ndezvipi zvamuchatarisira? Yini baba ndishaye endai mutaurirane, tarisai pamba panotafane nhomba yenyama, tarisai mhuri yedu yafane nhomba yenyama, endai mutaurirane kuti mudzokerane utekaira. Chimwe chezvirongwa zvamunofanira kutarisira zvakare. Kashungurudzwa navanhu vakawanda zvikuru tichiburisa maprograms maartists akawandisa vachingoti toda system zvido zvenyu kunyanya. Nhasi uno tiri kuendera mberi tiri kutarisa upenyu hwasystem tazvida. Ndinotarisa kuti muchange muchifadzwa. Hechino chimwe chirongwa chamunofanira kutarisira pamasirizi edu Forever Missed. Even masong ake ese va album iroro danga rehwai handina song even kana mufoni mangu so atori mumasong. I hope you have enjoyed this week's edition of the program Forever Missed. Let's make a date and meet again next week when we bring you yet another exciting program from the programs that we have just given you. Look forward to exciting projects. Andrew Neshamba is my name, and it's bye for now. Mass Media, taking you to another level.